vadikani tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Umo tiri kutaura nyaya inorwadza, nyaya inobata mhuri, because kana utano hwemunhu hwasvika pekuti haachanzwa kuti ndoda kuenda kudondo, kurwara kwakakurisa chaizvo, nekuti kunenge kwaakutoda muchengeti. Chiremba, zvinorapika here zvinhu zvatatanga izvi? Zvinogadzirika here? Nekuti vanhu vedu isi hatishore zvamunodaira, tinoti zvamunodaira zvidairei, asi isusu kurudziro yatinopa pano ndosaka tiine nyanzvi dzedu dzinodairawo zvesayenzi, dzinodaira zvechipatara, nekuti zvechipatara tinobva tangowana kuti zvataurika apa, ropa raburitsei, aya matesti atorwa aya aburitsei. Zvino tikaenda kumwe kuya, pamwe teta kunzwa kuti mombe umai, uku tazonzwa kuti wakaroiwa nemunhu wamakavakidzana naye, asi murwere wedu ari kuramba achiita sei? Achirwara. Chiremba, zvinoitwa sei kana tasangana nedambudziko rakadai? Mabvunza mubvunzo wakanaka Mai Chisamba. Rega nditanga ndangoti hongu zvinorapika, kuti mhuri yedu izive kuti zvinhu zvinorapika izvi. Tinofara. Kurapa kwacho kazhinji ioperation yekuedza kuvhara buri riya ragadzirika, rinogona ragadzirika kubva panzira yeweti ichienda kunzira saka ndikaita sendinopinda pakati penyu chiremba, panenge patoone rimwe buri idzva rakagara risipo. Chokwadi, ndokupa mufananidzo. Pombi yedu yemvura, kuti mvura ibude hunge taivhura. Naizvozvo fungai kuti pakati kaburi patepu kana papaipi iri kumashure kwepombi, as long as mvura ingoriko inenge ichingobuda mvura chete. Ndo zvimwe chete kuti buri iri kazhinji rinoitika kumashure kwenyama dzedu dzatinoshandisa kukontrola weti kana kukontrola tsvina. Saka zvinenge zvotoda operation. Asi zvandambotaura zviya kuti zvinhu zvinoitika nekuda kwemunhu anenge apinda mukuzvara kazhinji kacho kwanonokerwa kuitwa operation, kwapinda zvigozhero zvakawanda. Chokwadi. Saka tinowazoda kuti amire munhu iye mwedzi inoita 3 achimbogarira mvura ine salt kuti kuchene, kutiwo nyama dziri paburiri dzipore. Zvinotibetsera kuti patinenge toita operation tinokwanisa kunyatsoona nyama dziri muchirungu dzatoti healthy nedzisiri. Asi chokwadi zvinorapika neoperation. Ndizvozvo tinokutendai nekurudziro iri kupiwa nachiremba panapa, kuti kana muchinge masangana nedambudziko iroro refistula iroro iri, toziva kuti ana mai nana baba kunzoko vakangonzwa izidzva, tichatozonzwa kwane vana vanonzi ana fistula nai, asi manzwa zvazvinoreva. Hanzi ngatikurumidzei kuenda kuchipatara. Munyu chaiwo, munoziva kune zvinhu zvakawanda, ndosaka tichiti dzidziso haiperi. Munyu ndo chinhu chisingawanzoshayika mumisha yakawanda. Musati mamboenda kumwe kunotsvaga kana kunobvunza, hanzi gezai nemunyu, garirai munyu kuti zvifambe zvakanaka. Rose wambotaura nyaya yandibata chaizvo, kuti panga paine vana vakawanda vanorodzwa vari vana vadiki. Hakusi kutyora mutemo here ikoko, nekuti kana ngatiti masangana nazvo imimi vacho veAmnesty International Zimbabwe, maona dambudziko irori, zvamunoita ndezvipi kuti tidzokere kumutemo? Zvamunoita ndezvipi kuti tidzokere kuchipatara? Maita zvenyu Mai Chisamba, kana takatarisana nenyaya yekurodzwa kwemwana mudiki, itori mhosva inenge yatoparwa, nekuti mutemo wedu weDomestic Violence Act une provision iyoyo yekuti hatigoni kugara dare rinorodza mwana ari mwana mudiki. Tikange tatorodza mwana ari mwana mudiki, ari below 18 years, tatoita sei? Tatopara mhosva. Saka tinokurudzira vemumakommunities, sekutaura kwandambozviita, kuti hazvirevo kuti mwana kana arodzwa akungoshaya kutadza kuenda kuchikoro chete, anogona kuita obstetric fistula yatiri kutaura nezvayo, sekutaura kwazvaitwa nachiremba, kuti kana nyama dzisati dzanyatsosimba kuti akwanise kuita sei? Kusununguka mwana. Saka kana takatarisa panyaya dzemutemo, zvakakosha kuti kana taona izvozvo zvaitika, handiti ngazvinoripotwa kumapurisa. Ngatiende kumapurisa tinotaura kuti apa parodzwa mwana mudiki, ari mwana mudiki, uye mwana iyeye kana atone nhumba atorepwa. Saka which means kodzero yake yatotorwa. Ndizvozvo tinokutenda, watsanangura kodzero zvinonzwisisika.
vanhu vakawanda vamwe vanombotinyorera kunzi Mai Chisamba kodzero dzakaipa idzi, kodzero dzaakuita kuti vana vadherere vaberekedzi, kodzero dzaakuita kuti mudzimba musagadzike. Manzwa Rosa ari kutaura zvinonzi kodzero. Tinogara chikuudzai kuti mukaona modhererana ikoko mese mabva pakodzero. Hakuna kodzero inomboita kuti vanhu vaparadzane. Rosa ari kutaura kuti kodzero yekurapwa ikodzero kai, kodzero yokudzidza ikodzero kai, kodzero izvozvo zvekuti iye wacho anenge achitarisirwa ane chaanotarisirwa kuita, yatingati pachirungu pane responsibility iripo, kuti kana achinge anzi ngaaende kuchikoro iye overengaoka, kana anzi ngaaite chino iye oita zvakati. Asi kuroodza vana, nyaya dzedu dziri kupfekanaka nekuti urwere huripo uhu hunowanzoenda pavana vane mabhonzo asati asimba. Hanzi regai dzive shiri mazai hana muto. Ko munomhanyireiko? Munomhanyirei? Saka vana chiremba ndiri kudzoka kwamuri imimi. Kana vanhu ivava mavauya kwamuri, vamwe vanogona kuti mazuva ano zvinhu zvinodhura. Asi urwere hwamuri kutaura hwakabata. Zvinhu zvinodhura, zvinoitwa seiko? Nokuti mumwe munhu haana kana medical aid ka, haana kana mari yekurapwa ka, toita sei? Manzwa kuti kune vamwe vangonemera kunzi panonzi pana weti, panonzi pana tsvina. Toita sei vanhu vakadaro? Munovaita sei? Mavhunza wakanaka Mai Chisamba. Saka hurumende yedu nemapartners ayo akata sei Amnesty International Zimbabwe yakaona kuti rikatibatsire madzimai ane denda rakadai. Naizvozvo vakati mukadzi wese ane dambudziko iri anofanirwa kurapwa mahara. Kwete kungorapwa chete, asi anofanirwa kubatsirwa mafambiro, zvekudya, zvekupfeka, neaya atinoti masanitari zvemadzimai zviya mahara. Zvinowanzopfekwa nemadzimai kana ari kunguva. Chokwadi. Naizvozvo hurumende yedu ine program yekutraya kutora vanhu madzimai ese aya ane dambudziko iri kuti tivabetsere kuzvipatara 2 muno muZimbabwe. Zvinoita chinoi Provincial Hospital nemashoko Mission Hospital kumasvingo. Ndizvozvo tinokutendai chiremba, hanzi kuziva mbuya huudzwa ka. Vanhu vakawanda tiri kuziva kuti vari kuvharira mhuri dzavo mumba, vari kunyara nazvo, pada vakatoudzwa zvimwe zvinhu zvinonetsa pamusoro wourwere uyu. Vana chiremba vari kuti kunotori neushandiri huriko huri kuitwa kuti vanhu ava zvese zviitwe pachena. Nokuti vamwe vangati tinokusvika neiko kumashoko kumasvingo, tinokusvika nei kuchinoi. Zvanzi zvese mutserendende, zvese zvakangonaka. Tinoda kupa kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu nokuti vari mubasa irori rekuramba vachingobatsiridza vana ipapo. Izwi iri pamaritaura chiremba naRose, ndatovhundukawo ndikati kune mazwi akadai irini. Dzidziso idzi muri kuita sei kuti dzisvike kuvanhu? Hongu ndiri kuziva kuti kana tiri pachivhitivhiti kudai, tiri mumadhorobha, tiri kunze kwenyika, tiri kumugodhi, tiri kumapurazi, tiri kumagrowth points. Asi dzidziso iri kufamba sei? Nekuti kunyange vasati vasangana neurwere uhu, kunyange vasati zvapinda mumhuri yavo, zvinhu zvavanofanira kudzidza zviri kufamba sei? Maita zvenyu Mai Chisamba. Kana takatarisa nenyaya yeobstetric fistula uye panyaya dzedzidziso, ndingati isusu seAmnesty International Zimbabwe chatakatanga kuita tsvakurudzo yekuti tinzwisise kuti kana takatarisa nenyaya yekodzero neobstetric fistula zvinosangana papi. Saka muongororo netsvakurudzo yatakaita takaona kuti dzidziso ishoma. Vanhu vanoziva havo kuti ndiri kubuda weti, ndiri kubuda tsvina, asi kuti vazive kuti chii, aiwa havazive. Uye kana kuti vazive kuti dambudziko iri rinokwanisa kugadziriswa munhu akaitwa operation, izvozvo takaona zvakare kuti vashoma vanoita sei vanozviziva. Uye kuti vazive kuti kune mashoko kunoitwa mafistula camps nekuchinoi havasizive. Tinotenda chiremba vari pano vabva vatozvitaura kuti zviriko, pane time inotodedzwa vanhu kunzi uyai muita sei mubatsirwe. Saka tikuona kuti panotori negap reinformation iyoyo, kuti vanhu havatozivi. Vazhinji vanotofunga kuti ndakaroiwa sekutaura kwazvamboitwa, kana kuti kutukwa, because pane kwatakatoenda Mai Chisamba kwekuti takanzwa musikana wacho achitaura kuti mumhuri medu
hamuna akamboita dambudziko rakadai, saka kuroiwa chaiko. Asi kana tadzoka zvakare muchikamu chinotevera, ndinoda kuti uzoenderera mberi nenyaya yako. Vadikani, manga muchizviziva here izvozvi? Nekuti kuziva kwakanaka, kubvunza kwakanaka. Kana tiri pachivhitivhiti kudai, kana vamwe vasina zvivhitivhiti, kana vasina kutandadza nesu pazuva iroro, fambisai shoko muchitaura nyaya yakanaka iri kutaurika panapa. Inga makuhwa madiki-diki wari anoswera akwaGutu, anoswera akuFlorida, anoswera akupi kupi. Ngatiitei makuhwa masande ekuvakana nekubatsirana. Ngatisangane muchikamu chinotevera.